Krukaro Nixons. A debate na should I save your smile. Kanaka da tenda Cairo. Shakanaka Michael. Tumanda try. Well, to mine with a pro. Shakanaka da tenda. Skyroach. Shakanaka da tenda. Michael. Nye zinongwe. Shakanaka da tenda. Ndaona mawe kuzobvunzira inini. Waona mawe kuzobvunzira inini. Mairana nechikara chapinda mukati memusha wenyu. Mairana nechikara chapinda mukati memusha wenyu. Wayepera mai. Ishe wangu. Mataura chokwadi munosira. Kuya kwedu kwatita pana pasina zvinakumira mushe munhu waMwari. Madzibaba dai matipatsanurira bosi kumba kwa. Akuchagariki zvachose madzibaba akuchagariki. Ndaona chikomo chine nhaka. Ndaona chikomo chine nhaka. Ndaona chikomo chine nhaka. Ndaona chikomo chine nhaka. Eri, Skynosh. Dizwere Samusha. Dizwere Samusha. Ya, ndizvo. Ndinonduta zvanhu zvati zviri kufamba sei. Skyroach. Chakanaka mama. Tsanangura nyaya yako murandakadzi. Tsanangura nyaya yako murandakadzi. Zvenyu henyu imi madzibaba. Nguva yese zvaingoitika. Ndandisina kana basa nazvo. Asi pazotorwa rangu chairo chairo. Ndabva ndaona kuti aiwa azviiti madzibaba. Ndakati ndichibva kunogeza. Ndaona pane mhepo irikutenderera pamusha wenyu. Vaona pane mhepo irikutenderera pamusha penyu. Ndikaona murandakadzi akapfeka nguo dzechinyakare. Murandakadzi akapfeka nguo dzechinyakare. Ndiani anonzi Nyarai? Mai vako. Ndimai vako. Saka motisunga pere kuti. Mai vako. Mai vako. Ndimai vako. Vasachitoma. Kuti ndisaite mwana inini. Andipfekera navo pati ndikukudza ndimai vako. Pakulawo kuti hakuna chanoziva, hakuna panoziva nekune mabhurugwa acho nyarira iwe. Ndimai vako iwe. Ndava kundisunga chinogadzira ndimai vako. Mai vako. Kushira kudini mai vako. Ndimo. Ndimo mai vako ndakazvitaura ini ndakazvitaura ndimai vako. Kushira kudini mai vako. Ndimo. Ndine mabhurugwa. Thank you so much for watching this video. I hope you have enjoyed it. Subscriber. Ndikukutumirai mhemerero. Richa.